penya munyanza nemaranzi anogara munzvimbo dzakanaka mukati memoyo wangu mazadzwa nekujeka apo pana muponesi anojekesa kwese okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo dosiya kusua kwangu senguwa dzodzekare ndifukidze nekutenda undipe nikutenda kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda emweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo muponesi manditenga dawa wenyu narini ngayipfute mwenje yese ipfutire yetenzi kumusha wembiri uyo makandikadzirira moyo wangu unotenda nemweya unovuma okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo okupenya kwakanaka kupenyera mumoyo Jesu anobvise namo anopenya mumoyo Yominda ya sarane mesumbu ya eva yese mobaliche epache pukutu tenziwe kupupura komu tinze toche mera
ndinokwasai mose muzita raishe wedu Jesu Kristu, amen. Tinotenda Mwari zvikuru. Burden yemeseji yandinayo ndeyekungoti zvimwe zvose zvikanzi hapasisina, nekuda kwematambudziko, nekuda kwenhamo dzepasi rino, nekuda kwezvatinosangana nazvo, nekuda kwezvatakasangana nazvo, zvimwe zvese zvikanzi hapasisina, chingonamata kuti Mwari ndichengetereiwo tariro, uye kuti ndive chitubu chetariro mukati memhuri yangu, in spite of the circumstances, in spite of the situation, zvisinei nematambudziko, zvisinei nesituation yatiri mairi semhuri, situation yatiri mairi mukati memhuri yekwenyu, zvawakasangana nazvo, kuti Mwari ndiiteiwe ndive chitubu chetariro, chekupa tariro vamwe tine vana vachiri vadiki nemamwe masituation akadaro zvichida vazukuru, kana vamwe vanhu mukati memhuri dzedu who look up to us even though isu wacho we have also suffered losses. Saka ndopandiri kungoti Mwari tichengetereiwo tariro. Mukati mezuva ranhasi ndichaverenga mukati mebhuku raEsther. I think Esther was a champion, don't you think? It's good to read from champions, and I'm going to mention names of some other champions in history. So this is Esther chapter 4. Verse 15 ndichaverenga kusvika paverse 17. Ipapo Estari akarayira akati vapindure Modhekai vati, endai mukokere vaJudha vose vari paShusha, muzvinyime zvokudya nokuda kwangu. Regai kudya kana kunwa mazuva 3 usiku namasikati, neniwo navasikana vangu tichazvinyima zvokudya saizvozvo. Ipapo ndichapinda kuna mambo, kunyangwe zvisina kutenderwa nomurau. Kana ndikaparara, ndaparara hangu. Naizvozvo Modhekai akaenda hake akandoita zvose zvakarayirwa naEsteri. Amen. Now panapa pari kutaurwa nyaya zvinhu zvanga zvaoma. Zvinhu zvanga zvaoma, vanhu vekwaJudha vatarisana nekuparadzwa, nekuti kune vakanga vachivanzwira godo, hanzi munhu anoita godo kunga firiji yemubhucha. Pane vaivaitira godo vachitsvaka kuvaparadza. Saka ndokubva, ende vanhu ava vanga vasingori vanhu vari kungofamba murodhumu, vanga vari vanhu vakanga vaine maofisi makuru nemazita makuru, vaigara mumisangano munoitwa madecisions enyika, vakaizvikwanisa kuti zvinyorwe, zvikanovhotwa, zvikapasa, zvikasainwa nemukuru wenyika, kuti chimiso ichocho chiitwe chekuparadzwa kwevaJudha. VaJudha vakachema vana Modhekai, vakaumburuka mudota, vakafuga masaga, vakati ndokuparara kauku, ndopfumvu, ndonhamo yatatotarisana nayo. Musituation iyoyo vakashaya kuti zvino tinoendepi, nekuti vese without exception vanga vari kuzoparadzwa. Vari musituation iyoyo ndopavakarangarira kuti kuna Esther ari mumba mamambo. Esther kunyange akanga ariwo muJudha aitofanirwa kuparadzwawo pamwe nawo. Esther ndokubva vatumira iyo kutoti vaisatokwanisa kusvika kwaari, vakasvika kusecurity, munoda kuonani, ndokubva vataura tine tsamba yatoda kusisa kuna Esther. Zvikaita sei? Tsamba ikasvika kuna Esther, vakati you are our only hope, ndiwe tariro yedu, hakuchina kumwe kwatingaende kana kwatingatarisire. Hongu toziva kuti newo uri muJudha sesu, asi Mwari vakakuunza kuti uve pachigaro ichocho kuitira nguva yakadai, for such a time as this. Tiri tese mupfumvu, asi ndiwe une tariro yedu. Hongu unozotarisa uchiti ndakarasikirwa nokurasikirwa kukuru. Munozwa kurasikirwa kwokunge warasikirwa nemumwe wako kunouya kwakabereka kumwe kurasikirwa kwakawanda, kunosanganisira kurasikirwa nehama, kurasikirwa neshamwari, kurasikirwa nema financial streams of income chaiwo. Kune kurasikirwa kwakawanda kunoitika pakurasika kunoita munhu. Saka Esther anga ari musituation iyoyi. Esther ndokubva apindura akati, naimi hamuzive here kuti hakuna munhu anotenderwa kunoona mambo asina kudaidzwa namambo. Kuita chinhu chakadaro munhu unoparadzwa ipapo. Zvikanzi Esther, Mwari vakakuunza pachigaro ichochi kuitira nguva iyo ino. Ndopoga pounotofanira kutomira nesu. Vadikani hama, ndoda kutenda Mwari nemusikana anonzi Esther. Toda kupedza tiri paari. Asi regai ndimbotaure mamwe machampions. Munoziva vasikana imi Mwari vakakudai.
munoziva kuti chero Africa inoi kune hondo dzakarwiwa dzataisagona kubudirira sevanhu serudzi rwemaAfricans kusina imi vanamai imi vasikana imi. Nokuti muno muZimbabwe munoziva kuti munotaurwa nezvanehanda, musikana anga akashinga uya, munopaona zvokuti chero hondo iyoyo yakakundwa ya1896 akaurayiwa and so on. Asi pasekondi chimurenga vaingoti akataura kuti mapfupa achamuka. Mashoko iwayo became a source of inspiration. Akati ini zvangu ndoparara, asi mapfupa anoita sei? The fighting spirit will continue. Zvikapa vakomana vaya nevasikana simba rokuti mashoko akataurwa. Mashoko ako iwe unotaura mashoko api uri musituation yako iyoyi? Unotaura mashoko, do they inspire courage and boldness yekuti even mai vanga vari musituation vasina pokutangira, vasina pokubata, kunyange zvinhu zvavo zvakaoma, asi mai vakaita zokuti nezokuti nezokuti. Munoziva chatiri kunamatira ndechekuti Mwari tipei mweya unonzi that invincible indomitable spirit, mweya iwoyo wekuti hongu ndozvazviri, asi naMwari mupenyu ini ndichamira, ini handipo nekuda kwezvinounganidzwa kana zvakatenderedza, ndiripo nekuti ndiri mwana waMwari. Saka hongu ndingava chirikadzi asi ndina baba vari kudenga, muchengeti nemutungamiri. Munoziva ndinofarira musikana uyu Queen Nzinga wekuAngola. Handizivi kana makanzwa nezvaQueen Nzinga. Munoziva Queen uyu maPutukezi vapinda vaita kukoloniza Angola, vachiita kuibvambura. Musikana uyu ndopa akatora ushe, baba vake vashaika, atora ushe, vakati zvino kwakumatero kune musikana, vakashora mbodza neinozvimbira. Haikona Angola yese nemakuriro ayo, the only part of Angola which the Portuguese could not colonize was the part ya Queen Nzinga. Vakaedza hondo maPutukezi chikaindi chese kusvikira vamudaidza kuLuanda. Vakati nhaiwe kuti ngatichitaurirana, asi maarenjera avakaita rumu yacho yaitirwa meeting pawakamudaidza kuLuanda, vakagadzira in such a way yekuti governor wemaPutukezi ane chair nemakurukota ake, kwaQueen Nzinga uko kwakagoiswa rupasa kuti agare pasi, so that physically she is actually inferior. Achingopinda, because she was a general, she was a champion, she was a military commander, she could read the situation immediately. Akaziva kuti okay, ndozvarongwa panapa, mabodyguards ake, I mean capable, varume vakayamwa mukaka vakaguta, vakasvika samapfunde apachuru. Vakomana ava vachingorida situation vakaona ndozvarongwa panapa. Immediately one of them akati ndini ndava chituru, akanopfugama akati munoita musangano muri pasame level nevanhu ava, hamudziki pasi. Ndiri kuti Satani anogona kunge akurongera situation yekukugadzika pasi, asi unoti naMwari mupenyu, ini ndichagara palevel yemwana waMwari. Queen Nzinga akaramba kugariswa pasi nevadzvanyiriri vakanga vauya vachida kumuzvidza, vachida kumurijusa. Akati kwete, that picture is so common in history books. Queen Nzinga akagara pamusana webodyguard yake kusvikira meeting yapera, ende vakaona kuti musikana uyu hatina zvatinokwanisa kuita naye. Satani anogona kuda kukurijusa. Vamwe vedu pada nekuti anoona kuti unotsigira basa raMwari, unochengeta kana kudzinza kana kudii, anoda kukuderedza. Asi unoti Mwari ndigadzirirei chituru, zita renyu risazvidzwa, ndisadzikiswa nekuda kwekuipa kwaSatani. That is the spirit of a champion. That mweya wekuti Mwari mupenyu, Mwari mupenyu. Queen Nzinga akati, I'm in my country. You can't reduce me in my country. You can't. Not in my country. I'm not a beggar here. I'm not a slave. You are strangers in my country. Pasi rino takaripiwa nababa wedu paEden. Zvikanzi have dominion and authority. Pasi rino takaripiwa, uri mwana weumambo iwe. You belong to a kingdom, a mighty kingdom, the most powerful kingdom. Saka Satani ndiye ritori tororo mupasi rino. Anouya nematambudziko ake, anouya nenhamo dzake,
anouya neuchirikadzi neuterera, anouya nezvose kuda kukukwanhura chimiro chako. Iwe wongoita sokungoti zvino ndinanewo zvangu, ndiri kungopepereka nenyika. Kwete, uri mwana weumambo, umambo unodarika hwakwini nzinga wekuangola uko. Umambo hwepamusoro zvokuti nekuda kwaMwari tinongokumbira kuti Mwari titendere hongu matambudziko anouya. Satani anounza matambudziko ake, asi ndibatsireiwo ndizive kuti ndiri ani. Ndibatsirei kuti ndizive kuti ndiri ani pamberi penyu. Muri baba imi, uye pamusoro pezvose kune vakatarisira, kune vana, kune vamwe vose vanotarisira kwandiri. Ndibatsirei Mwari, hongu kunyange zvichirwadza zvichirema, asi ndimire panzvimbo yangu ndakasimba ndichiziva kuti muri ani muupenyu hwangu. Wokupedzisira wandoda kutaura nezvake mumwe musikana wemuAfrica, ihondo yekuAngola, yekuGhana. Takuenda kuWest Africa yezvino, yekuGhana. Mai ava, hondo yakaitika 1896, same time yana nehanda kuno. MaBritish vakanga vapindawo muGhana, ndokubva varwa hondo kaviri vachirwisa maGhanaians. Katu vakatadza kubudirira zvakavagutsa. Ndokuzodzoka rwetatu musi wa23 March 1896 kuMasi, kwanga kuine muzinda weumambo hweGhana. Ndokubva vasvika seHudson vachitumwa naQueen, ndokusvika ndokuunganidza madzishe muKumasi. Ndokubva atanga kutaura akati, right, ndauya kuzokuudzai zvinhu zviviri zvinenge zvitatu. Chekutanga, hondo dziya dzatakarwa tichikurwisai, munoziva kuti dzakatikosta maBritish. Dzataikurwisai, mari yacho ndimi muchabhadhara yehondo dzatakarwisa tichikurwisai. Saka mari iyoyo muchabhadhara, ende iri kubhadharwa with interest, ende ngesiri mari yekutamba. Pamusoro pezvo, chechipiri ndechekuti ndiri kuda the golden stool. Mururimi rweGhana inonzi sikadwa coffee. Sikadwa coffee. Kureva kuti chituru chendarama. Zvikanzi sei kuuya kwandaita musina kundiburitsira chituru chendarama, mandipa cheya iri ordinary. Ndoda chituru chendarama. Now, ndoda kuti mubate ipapo. Panyaya yechituru chendarama ndo pane nyaya yese. Saka zvadaro vakomana, madzimambo akangwenda achitaura mwana waMisisi. Madzimambo akangwenda ari pamberi pake kudarizvo. Zvikanzi ndiri kuda chituru chendarama. Now, chituru chendarama, vanhu vekuGhana vanotenda kuti pakaumbwa umambo hweGhana pane chituru chakaburuka kubva kudenga chikawira pamakumbo aOsei Tutu the First, mambo wekutanga weGhana. Zvikanzi chituru ichi ndo mwoyo weumambo hwenyu. Musi wamunorasikirwa nechituru ichi zvapera, hapasisina umambo hweGhana. Chituru ichi, wedza nenzira ipi kana ipi, musi wachinorasika, wamunonzi hamusisina, ndo paperera umambo. By this time, 1896, mambo weGhana anga atoendeswa muusungwa ari kuSeychelles. Pahondo dziya dzekutanga dzadzaitwa, anga atori kuSeychelles nemakurukota ake and so on. Saka ndokubva zvanetsa. Pachipera meeting, Hudson akangoti ndiri kuda chituru pano. Icho chiya chenyu chendarama. Kana muri muBhaibheri ndo chinoita equivalent yeArk of the Covenant. Areka yesungano, ndo pane sungano yeumambo hwawo. Saka vakangwenda, vanoti ngatimupei, vanoti adai tambomira, vanoti rege, pakanetsa. Kusvikira mai vanonzi yaAsantwa, mambokadzi, kana Queen Mother, vakati vanzwa mazwi ari kubva kuvanhu uku kuti hakuchina izwi rimwe chete. Vamwe vari kuti vakadaidza madzimambo mai avo, vakati nhaimi
Ndime here masvika pakuita mbwende dzakadari izvi? Muri kungwenda nekuda chisiyirai kwatiri vana mai. Chisiyai. Isu hatina hedu kutrena kurwa nemapfumo, tichatora migoti nemisika. Tichanotarisana naye nepfuti dzawo idzodzo. Kusvikira the last one of us drops dead. Hazvifi zvakaitika kuti tizvinzwe kusvika pakadaro. Hazviite. Hazvifi zvakaitika. Hatizvinzwe kusvika pakutariswa nhongonya kudari izvi. Anoda chituru, anochidii uyu. Ane zera nacho here chituru. Chituru ndo umambo hwedu, ndo upenyu hwedu. Munoziva pakaita hondo inotyisa. Vana baba vayazona kuti vana maidi vamira. Vana baba vakati hatingadhererwi. Ndokubva vapinda hondo inonzi yaasantwa. Itsvage irimo, munogona kuigugula izvozvi ndichitaura. Pakarwiwa zvamusati makamboona. The long story short, kunyange yaasantwa pakazopera hondo vakazokwanisa kumubata akazofira kuSeychelles. Asi chaakarwira umambo hweGhana. Nanhasi chituru ichocho chiripo. Nanhasi uno watiri kutaura uno. Chituru ichocho chiriko kuGhana. Umambo hweGhana. Kana kuine madzimambo muAfrica munomu. Ndozva pastor, you have rubbed shoulders with kings. You know, kana kuine madzimambo. One of the strongest kingdoms in Africa ndeyekuGhana. Vachiri kutonga muKumasi. Ende vanotaura kuti yaasantwa. Ndiye akatirwira. Chituru pachakanga chotorwa. Chituru chandinoreva ndechekuti hongu ataki dzinogona kunge dzaitwa naSatani, asi tariro kana ikaparadzwa, kana tariro ikabvutwa, hapachina. Ndiri kutaura kwauri iwewe, totaura kuvana vako. Rega ngati Mwari tibatsirei. Hongu Satani angaite zvaangaite, asi ngaasasvika pakutitorera chituru chendarama inova tariro. Munoziva kuti kana pakaitika situation, vana vanotarisa maziso amai. Ndo mavanoridha emotion yekuti totya here kana todini. Saka panapa Esther anonzi iye Esther ka iwewe ndiwe tiri kutotarisira. Iwe ndiwe Esther kudzinza rekwenyu, kumhuri yekwenyu ndiwe mai. Vana vari kutotarisa kwauri. Esther ndokuti zvamataura izvi ndazvinzwa asi handizvikwanisi. Chandakukumbira chiendai kwe3 days mochinonamata. Ini nevasikana vangu vanondibatsira basa munomu tichange tichiita zvimwe chete. Esther akaziva kuti ina handina simba rinotowanika kumusoro. Amen. Kuungana kwataita tichidana zita raMwari, kutsvaka chiso chaMwari, kuti toga Mwari ida hatizvikwanisi. Zvinotarisana nesu zvikuru. Jehovha pindirai. Pakupedzisira Esther anomira as a champion. Ochiti atarisa suo rinopinda throne room yamambo. Maanoziva kuti hamupindwi umu kana munhu usina kukokwa. Asi anoti if I perish, I perish for the sake of my people. God is calling on you to be strong for the sake of your family, for the sake of your people. Ende Mwari varipo kuti vatipe simba. Kuna 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Hakuna muedzo wakakuwira imi asi wavanhu vose, uye Mwari wakatendeka. Havangatenderi kuti muwirwe nemuedzo wamusingakwanisi kukunda. Nokuti pamuedzo mumwe nomumwe Mwari vanokupaiwo simba rokupukunyuka. Amen. It's not a secret. What God has done for others, He will do for you. He will do for you. Queen Nzinga is no longer here, but you are here. Ya Asantwa is no longer here, but God is counting on you. Kune vari kutarisira kwauri. Saka tiri kuti source yesimba rakashandiswa naEsther ichiripo nanhasi. And God is willing and able to supply and to meet our needs. Dai Mwari vatibatsira, taziva kokuchema takatarira. Taziva kuti tine mupi wesimba, tine mutungamiri, tine muchengeti, tine muriritiri. Dai Mwari wava simba redu. Dai Mwari wava simba rako mudikani. Newe kuti uve a source of blessing and hope and joy mukati memhuri, in spite of all these attacks dzinogona kutenderedza muzinda weupenyu hwako. Dai Mwari wakukomborera, dai Mwari watiitira zvakanaka. Amen. Ngatinamatei. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinokutendai Jehovha. Vari pano vanasikana venyu vauya nekuda kwekuti imi ndimi muchengeti, ndimi muriritiri, ndimi munopa simba patinoshayiwa simba, ndimi chipangamazano patinopererwa,
Munoziva masituations atinobva maari Ishe, masituations atiri maari, masituations atakawa tiri mukati mawo. Tinongokumbirawo Jehovha, itirai vana venyu tsitsi, vaitirei zvakanaka, vapeiwo simba, vapeiwo courage, vapeiwo resolve and determination yekutarisana nemasituations aya, and to be more than conquerors, to be overcomers. Zita renyu rigokudzwa. Musatitendera kuti tiuye kwamuri tichitaura kukura kwenhamo dzedu, asi kuti itai tiende kunhamo dzedu titaure kukura kwaMwari wedu. Tinotenda kuti Mwari muchatiitira zvakanaka kudarika zvatakumbira, nokuti muri Mwari, nokuti muri wamasimba ose. Takumbira muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Miriranyiwo kuna Jehova mukutambudzwa zvemurombo, idombo rega rinopa simba, muedzi ari pedyo. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese kururama, moyo ushinge nerudawiro, idombo rega rinokurira, zvitema zvepasipo. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Miriranyi mwese muidiro, kana ranono karichakura, idombo rega rinotipawo kuzorora kudenga. Miranyi padombo, simbiranyi apo, dombo ndi Kristu ega. Kutitakurira tichazomira, nechita chichaponeswa. Kasi Jesu ngikube phakathi kwamalingo aduma yonkindawo, wena twala ngifihle isiqondiso esakho. Jesu ngikume njengenjani tuliswa, ungatulisa ulwandle, amazwi ayalalela. Uma uthi thulani, Kule